Ndadzoka manje ndine nyaya yandirikusangana nayo, ladies and gentlemen, panapa yandiri kuona iri kutaurwa panapa. Mazuva adarika tikatanga tamboona vamunangagova vakaendako, pane mudzimai mumwe anenge ari kungoti parutura wamafotos vanhu vakada kutitaunzwisa kuti who is this lady, angotorwa naye mafoto. Hazvina kushata vanhu vanokwanisa, vanhu vanenge vane mibvunzo, because this man ndiye akagara mupresident's office yezimbabwe. Saka chese chaanenge achiita publicly chinotobvunzwa, chinotoquestionwa. Unlike zvimwe zvinhu zvaanozoita kumba kwake nemhuri yake zvisingabudiswi pakamera, besoka muchiona zvisingaite sei, zvisina anobvunza. But izvi zvekuti zvinenge zvichibuda pachena izvi vanhu vanenge vachida kuziva. Because of reputation imwe yaambozikana nayo yekumashuroko, zvimwe zvinhu zvaimbotaurwa kumashuroko zvinozotaurwa pamusoro pazvo at the end of the day hazviperi. Now ndiri kusangana ne first this ndikirikini foto ravo vari kuChina, rakakomendwa even vari kubvunzwa mubvunzo na vaadvocate Fadzai Mahere, vari kuti Dnick Mangwana, is Idi Mnangagwa on a working state visit to China? Is it being paid for by the taxpayer? What is the public to make of the fact that his son, who is not a public official, is in the forefront while members of cabinet, including the Minister of Finance, are at back? Is Zimbabwe now a family enterprise? We need new leaders. Nyaere pana pande kuda so vamunangagwa vanga vachifamba vari ku China vaine mwanakomana wavo ndo yanga ndiyanga ari pamberi right hand man achitofamba ari ku kurudyi kwavo, kurudyi kwa baba. Saka ndopati kuti pamwe ndiye right hand man, I don't even know. KuChina ndoko vakaenda vari kuti vanenge vachionawo madhita akasiyana siyana, vaenda kwakati, vaenda kwakati. Pamwe pacho ndo mumwe mufananidzo imwe yamuri kungoona vachingosaina saina zvinhu zvakasiyana siyana ikoko, but munhu ari paside mwana wavo. Saka pari kunzi Zimbabwe ya family enterprise here kana kuti, because pari kutanga vakuita zvinhu zvekufamily kwavo kana kuti zvemabhizinesi zvemhuri zvemuri yavo, I don't even know kuti chii, because what's the purpose yekuti vafambe nemwanakomana wavo ari paside. Vamwe magovernment officials vari kutofambira kumashure kureva kuti pazvinhu zvese zvavari kuratidzwa ivo, ivo vari kuona mwana wavo vari kuita sei, ari kuona ndo vari pamberi ivo nemwana wavo. Ino nyaya yakambotaurika ichitenderera chinzi mafide denast watwat pachinzi munogona ngoweri kana masirwa mwana wake akutotongawo. Ndo nyaya imwe yatinenge tiri kuona kunge kwazviri kutanga zviri kuda kunorerekera panapa. I don't even know kuti imimi munoionawo sei, but inini ndo maonero andiri kuita, nekuti mibvunzo yabuda isina mhinduro yakawandisa. Amen, munoionawo sei nyaya iyi guys? Tisati tapinda mushoko tichimboonesana. The most important thing, like this video, tipinde mushoko tichinzwawo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurwa nemazimbabwens pamusoro penyaya iyoyo. Ndiri kusangana nemuzimbabwe nokutanga ari kuti we will grow old watching munhu mutapa make his dynasty. This is now his kingdom and his heirs. If we are lucky, we might see a name change from Zimbabwe to something else in the foreseeable future, like Eswatini, you know, the likes of pamwe nenge yakunzi mutapa country, I don't know kuti nenge yakunzi chi oroma feed country, I mean kuti nenge yakunzi chi ndozvitorwa nemumwe mudzi tikada kuzvisekerera zvikaizvi. Ndokwatopedzera tasvika tachinjirwa zita nevarume vava, nekuti zvinhu zvacho zviri kuitika woga wega ukada kuzvitarisa unobotanga uchiti pamwewo vari kumuita sei, because like tikatarisa masupporters avo ezanupf zvinhu zvakaita sezvizvizvi havakwanise kunge vachifesana nazvo kuti vazvione kana kuti vakwanise kuzokweshena kuti why this, why pazoitwa chakati. They can't do that, they can't question him, they can't vanongoti zvangoitwa ndizvozvo ndiye mukuru wedu ndo baba. Saka asi vamwe vanhu vezimbabwe manje ndo vanenge nenga kushushikana nekubatikana kuti why koinda why muri kuda iso mukuzvona. Ndikusangana mumwe ari kuti the electors don't care because they control the army to silence you. If you speak up, Zimbabwe is a country where you should strive to invade taxes, because paying them is just a donation to individuals. Ndo mamwe mashoko ari kubuda panapa kuti right kana zvirikutoita. Ah guys, ai zvakaoma zvezimbabwe, zvakaoma hama dzadiwa. Ndo zvatikuona panapa mwari kuti father and son representing every Zimbabwean in the diaspora and within Viva ZANUPF. Viva baba nemwana, izvo zvanyadzise. Mwari aiwa vasiyei, ndozvavanoda varakashi, vanondibhohwa to the bone, cause vanoda kuita as if vakangwara yet hapana mumwe wautaura kuti vasiyei vakadaro varakashi adozvitonga kana kwangwara.
But I was not so was seeing other guys. Imagine, Unanya, you can take this. Uwana, in the Dabuku Zimuchin, one Chamusunga Zium as Zimbabweans. Uwana Munanota, ah, Gavait, Nabasanazo, Munye, there's Nabasan and Yigaki. Munanibasan, a chimichaki, and to it a care. For example, old Baba cannot win one, but then you patch it was on the Nanibasa. Unufanato, but can try to do something, he said that Kutos, Tauranesas, why this, why that? And did you go to Gunyara or coward? For example, when I'm coming among the owner, Pompapany Barungo Pin to our fund, I'm going to pinch my drugs, and that's the Zabuzungo Pin and my boyfriend's permanent of this is Rambo Ganyara. Ones who have to take a nugget. But you got to put a tower, no, this is not right. Ugotona chance, you should push out a Chanyara of Jesse. I should not pass and never give up. I should not pass and never buy the Pasaka. That's the same thing about Zimbabwe. We can't keep quiet. Shona Nika Jins was cousin dead. Nika Jins was dead. But then you know, to one never never. Tisuve never to food. To report Tisuve never. So cousin Zive never and Vez Zambia for Nugans Zive never. Must statement as Nani Basa is Nika dead. Ute say Iwewe Neni Nanina everybody. As long as Unichi two Pajakans Zimbabwe and Utorio. Just that you actually the way you have not even but this is social side with the owners of the country. This we are the owners of Zimbabwe. Dead, no such thing. Jesus, Jesus. Saka kutitinyara ne zvinyeyo panonetsa. Ndokusanga nemumwe zvekare ari kubuda ari kuti this is what happened when Robert Mugabe was attempting to create his dynasty. These people do it because they know that we are weak when it comes to confronting the state. Exactly. I'm not sure. The next issue is so more than what you're not because Ninga Luta, the other day, Munda, Munya, Yes. Ningaluta, Munyarara. Ah, Ningada, because the evacuations of these people, Chavangatoita, Kunavana, just would have complained about Chukota or Chet. That's all. Zadopiera, I'm quite a panel of Sumuga, as no mirror. Even my advisors, my friends, my chinchi, you know, the likes of Anna Ramaphosa, they could talk to Kunz, the Kunikavacho, Avana, they can't say anything. Yet, must Babkins, Dopam Petaka Pusira, to no mirror Munagata, Sahilema, Dawea, who represent there as Tara, my complaints, and everyone. Anga shukwani sawo. Muna agada asa nikinuti. Ramaphosa why uru nikina. Ramaphosa anu vakura zaidi the other side of him. Kuta eni nitori best friend. Saka. Andaja ndo kwansa uto wala muno. Netsa. Oba ato nyara na shaki. Umaruguti. Ah. Zanizi. Zume itai. Mchibata mkuru wenyu uyu. Pachiri pejiko. Mangwana muno zo chema. Pamwe nesu. You are clapping your hands while making a monster that will eat you up tomorrow. Please. Vanwe zanu rambai. Zirikuitwa na mnangagwa ish. Mungu akuta wa ramashoko ya kuti please. Imima ya kuna kungu nyarara mchikoti. Nigengini mshitu wa zunchakade. So maga nyarara maga stika utanga munu penga kupusere. Taurena confront him. Kute no. Why mchizo laezo mchizo sisa mwana wenyu. Mwana wenyu aenda kuna tiji. Aenda for vacation niri. Chi. Zunusha inyeka kaish. At the end of the day. Ndiye muna aga represent Zimbabwe ya chiku. Ndiye even jeno maga ita naro. Maga popota muri kwa muri. But that's the reality. Ndiye muna nengari pa forefront. I saw what in those and two traders, no, but this is general matter that no more voter at home. Does I know what to find here? Most of you at Nam voter, Panam voter for sure. I know about the analysis because of the Ginger, I'm not a register of voter, but I'm not a receiver. So I'm not that I Jerome Magadar by Ginger, didn't you? So it's something you put him on way sick. I will not perfect with the series. Almost more than this one. I think is a yarn. Why this? There's no question. The Jessica or Ari, but you, Tarasana and the one would. Vanongo garaganya rara so I don't know izvene kana kuronzi vakanaka kana kuti vari lawyer amen what but these companies are here in Zimbabwe. I just say I went to sell gold, smart gold, through the newly opened VVIP pavilion tikuzviziva ayenye ndine yakanzeka sumuka and I ndangu ndasiko ke airport yene ke let me skip that one. I know with most of our rob bro we going to bunza but tsvaga ine zvayo pande ndege kunzeka ngosumuka ka oh zvisinganzwisisike muizo itsvaga ndege kuti yakaenda kupi chicha inyazoitika inangu eh pamwe vari kubuda umwe ari kuti it's clear this son of his is behind exquisite cars. He is now one of the biggest suppliers of motors to the government. It did Mnangagwa is simply
facilitating deals for his son. Government will soon ordering these electric cars will get the tender. Your guess is as good as mine. Ndo imonya ya ndiku sangana na ikuta wakone mwa munu pana pa guys. Paka shata mwarukuti. Zanz is working visit and charge. Surely the country will be benefiting from visit to Mao's warm. Ah, this is useless. I more in green egg win award so ah in my television channel you can take a trial award in Zimbabwe. So can do it so pin bring here and get on Zai work in the good Zinigrini. Oh, I'm going to get wrong. Why is Ronnie's rise and people travel up? Umaguti and I'm truly going to go donzo. I don't know when last I heard him open his mouth. Should be smelly by now. I haven't gone and went. But I'm my sure. This was not just yes. But I'm going finance minister. Can I talk as soon as Papani Parudi or man? No, Basara, one no worry, but don't shatter finance. You should go away my fingers on your paper. What do batter about it? The funny thing, do you still remember this little guy? I still remember, but she put on a case COVID. In the right of meetings, the Ganyola Sampa, when I'm too legit. My contractors are good, Shantan Green, Makuda Maria, once we come a contractors, my Peter Shirao. But no, now to agree that he because he married them, but there was a nyanya. But to lodge an and I think next time I'm going to share to learn my mona one. What will these are the issues we need to focus on rather than engaging in unnecessary and meaningless bickering or trying to monopolize the opposition movement? Yeah, I mean. Mazadio Marguti Mudzimai wavo akaenda Belarus one on state business. Is she a government official? It's their turn to enjoy corrupt national resources. We indeed need new leaders. Marguti, all members of his family are above the cabinet and nobody in the cabinet can criticize him. We have no government. The constitution was replaced by Mnangagwa law. I see Papa is fair. I don't think it would be Muna Adams and Pefan once we are actually criticizer. Alright, Ngatiti, this whole thing is a Pefa. I don't want to criticize a leader or fair face to face. Like, Unos at Mugabe and I much come criticizer. Why would you go to criticizers? Nam so is it? Why one of the eaters? The titles of one's grad citizens Ningua Mamzin. Eh, I did return Mamonia, Vagazon go die, die, die. Eh. So that's the same thing that I started. So this man Simon Ogute and Gwagmo criticize because Tingata Mavan, Major and Gorm cabinet. I don't know what Totima Bara or Machik or Ganaguti, Vanushan Swatch, skillful Yajago Garachita or Guti. Most of these Vandaringa cabinet, Majinji, Vajinji and Moshaza, Zamzinga Zin and Mim, Zino Ziganwaiko, Utagadango Kuram Zoro and Tangamon, right? Ningoga Para Mosa, I got him so cut off out of Ingwari and Gorm Wabiago. Gotcha, gotcha. I think it was no one's up with the Sakutiva, the Ovans Vasumuka, Vanuta, and I could be, but I'm Ninga Maninga. Snigger store at a mirror. More with the Mugabe are having the last laugh. This is beyond madness, and a panakana, a no quanisa, umu zakuti is a shumba, daimarega. Yeah, it put tongue, them cards in the matkin. One thing I wish Kutipambo was a platform this out of which send that audio you call There is nothing you can do. All the regime does what it wants. They just don't care. It's a family business. Solutions rise up and remove some people from all corners of the country. No police or army will stop all fed up citizens. Zim needs a revolution. I personally didn't know.
niyeba demonstrations ya ngota waya. Saka issues like this, I think Zimbabweans are not ready for issues. So I mean, but much chaga in my way, ya much chaga na. But all I know is Zimbabweans are sort of ready for that. Mwaruti, this Africa, such things become normal. You simply can't tell who is a government official and who is not. You made him president, undoubtedly. I hope the pain of this hits so much. You're asking a silly question. You're asking what you see. No opposition in Zimbabwe. Kuti vanhu mimi most of you munokomenda zvinodadisa, so atomundudza kuti murikuona sei nyaya iyi kana muchikwanisa. But the most important thing, kusiya malike this video kuitira kuti even kwavari ikoko rinovateera video richivaudza kuti maZimbabweans havasi kufara, vakatsamwa.